Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kochiko chiri kumboitika hanzi nevamwe vanzvadzi mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu as an agent matter. Ndikudawo kungopawo yambiro kuti vanhu ngwarirai vanhu ava vamwe vatinotora mafone numbers avo pamasocial media, vanhu vacho vamwe vanokurombesa nemishonga yekuti kana iwewe zvinhu zvacho zvikazokupandukira kuzodzokera kwavari vanenge vava kuramba. Inini I think kuti vanhu vazhinji ava vanobuda pamasocial media vanenge vachitoda kutorasa urombwa hwavo, but vanozohurasa urombwa uhwu vanhu vanenge vachiuya vaya vanenge vachiti vari kuda kubatsirwa. Zvakaitika mukomana Shinde zvekudai. So inini nemurume wangu tainge tigere zvedu kunyika yevatorwa ndokubva tazodzoka kumusha, ende takati tadzoka kumusha mukoma inini nemurume tainge titori nechisungo chedu icho chatainge takaita. Murume ndiye akatanga nenyaya idzi akabva ati but unomboziva here kuti mumhuri medu baby mune mashavi euvhimi, ende ndakabva ndabvumirana nazvo because inini mukomana ndichizonosvika pakuzonotorwa naye murume wangu uyu ndainge ndiri zvangu kuZim, iye ari kuBotswana, but mukoma takangosangana. So akatongoita zvokungondifonera by mistake, zviya zvokuti sometimes uri kunyika kwaunenge uri ikoko unokwanisa kudhaila mafone numbers but foni iyaya yobva yazodayirwa nemunhu anenge ari kuZim. Ndo zvakaitika ipapo. Saka pandakazosevha manumbers ake ndichinotarisa profile picture yake mukoma iyi ndakabva ndaona kuti apa painge paita zvemurume, ende murume chaichai wandainge ndichitoona kutoti ya uyu ndiye type yangu chaiyo. So mukoma takazongoramba tungotaura but handina hangu kuda kumubudira pachena kuti inini ndakagara ndakakusarudza kubva zvandakakuona pandakangotarisa profile picture yako. Saka apa achitaura neni achinditi baby, handiti wagara unozviziva kuti mumhuri medu mudzinza rekwedu kune mashavi euvhimi, ende mashavi awa kunyangwe munhukadzi uchida mukadzi rinokwanisa kutoenda rikatonokushavira mukadzi wekutoti unozotomuroora ukatogara naye. Achitonditi handiti paya wakaudzwa nababa paya patakazonosangana kumusha kuti wakaita zvekudanwa neshavi racho iroro reuvhimi. Ndakabva ndati ya baby I know, so what are we going to do, because izvi zvekunzi ndakadanwa yes I know, but tariraone kuti tiri kukanga waya sei. Hakusi kuti chikafu taishaya kana kuti kamari kekuti tinge tichichengetawo mwana wedu watainge tinaye taishaya, kwete, but upenyu hweya hwekungoti munongogara muri paemergency. I don't know kana paine akamborarama upenyu ihwohwo hwekuti unongorarama uri paemergency wakangobatira hana mumaoko zviya zvekuti. Saka izvezvizvi kana zvikanzi mubereki wangu kana kuti mubereki wemurume wangu akanzi arwara kumusha uko, zvino ndinoita sei? Worst of all, kana hama yangu ikafa, kunamata kamunamato kaya kekuti please Mwari musatora hama dzangu because mari yekuti ndinge ndichizotenga coffin kana mubereki wangu akafa kana kuti any of my closest relative akafa, mari handitorina pari zvino. Ndo kamunamato kandaingogara ndichingoita muhana mangu. Mukoma murume akabva ati mashavi awa kana ndichiudzwa nababa zvinonzi navowo baba vainge vainaro shavi iri, but vakabva vazonzwirwa godo nedzimwe hama dzavo. Ende mukoma hama dzacho idzodzo dzandainge ndichiudzwa nezvadzo vanhu vane mari dzavo. Munoona vanhu vaya vekuti vanenge vagere zvavo kumhiri kwemakungwa apa vana vachidzidza kuna China kuno kuZimbabwe vaine imba yekuti inenge isingagarwi, but imba iyoyo ichimaintainwa. Pamba ipapo pachingogara garden boy namaid achingoita look after the property. Pavanenge vazobva kumhiri kwemakungwa kuya ndipo pavanobva vazoti vari kuya to their vacation, hanzi summer house. Saka iye akabva anditi dzinza rekwedu harisi dzinza revanhu vemhanga, but just that vangu baba vakabva vazonzwirwa godo. Saka inini ndafunga kuti mashavi awa ndinge ndichimagadzirisa. Ndikabva ndati saka tichaita sei, todzokera kumusha here? Iye akabva ati baba kubva zvinhu izvi pazvakaitika pavakaganyirwa
ivo vakabva varamwa ndokubva vazotanga kuita zvekunamata, but nyaya idzi vaingogara vachingotaura, ende mukunotaura kwavo vaiti kana vataura vaibva vatanga kana kutosvima misodzi vachiti asi ko midzimu yacho wai ichiti kana ikapa mwana anenge azvarwa chipo yobva yazotendedza kuti chipo chiya zvekare chinge chichizobiwa, then uyo anenge abirwa chipo why is it achizotendedzwa kuti ange achizotambura avo vakaba zvipo zvacho vachitendedzwa kuti vange vachiita upfumi husingaperi. Saka mudhara hazviite kuti tivaudze isusu mukadzi wangu chuya tinge tichiunganidza mari bhebhi, kana taunganidza mari tobva tatsvaka vanhu vanokwanisa kutigadzirira zvinhu zvedu. Mukomanazvi inini nemurume sevanhuwo vekuti tinotevedzera zvirongwa zvakasiyana siyana takabva tazotora mamwe mafone numbers ndokubva tatanga kukurukura. Zuva rekutanga takaitirwa dare racho takariitirwa kuma8 apo iyo n'anga yacho payakati neinge yava free, saka inowanzokuitira vanhu matare vanenge vari kunze kwenyika after 8 o'clock. Saka takati tabhadhara mari dzematare ndokubva tazotanga kutaura navo pafoni. Vakataura nemurume wangu vakataura vakaronda history yedzinza rake. Zvose zvandainge ndakaudzwawo zvimwe zvishomawo zvandainge ndichingozivawo semuroora, ndakabva ndaona kuti vainge vachitopatsanura nemo. Izvi zvakabva zvazotipa a great confidence yekuti tinge tichibva manje kuBotswana tichiuya kuZim, but hatina kungoita zvinhu zvedu very fast because munongozivawo kuti nezvimabasa zvedu zvekungoti inenge iri kiya takashanda mukoma tikatombosvika pakukanganwa, but tainge tichingova pama-updates because ivo mari yavainge vakataura vainge vakati ivo vanoda $700 mukuzonochema mari iya yakazonzi at least kana mukawana $400 zvinhu zvenyu kana zvaita then mobva mazondipa mari yangu vazukuru. Tikati zvakanaka izvenyu. So mukoma takashanda, I think takashanda gore nehafu just before lockdown. Mukoma ndipo patakabva tamhanya kumusha tikabva taenda tikanosangana navo just before lockdown, ndipo patakabva takaenda kuZim ndokubva takangopiwa kamwe kahari. So tikabva tanzi kahari aka tiri muroad kudzoka kuBotswana, mwana wedu taifanira kuti tirambe tichingomubatisa kahari ikako. Takabva tati nhaye sekuru, saka tichazvifambisa sei apa tikutravhela nebhazi. Mubhazi munenge muine vanhu vakasiyana siyana. Sekuru vakabva vati aiwa izvi zvinhu munozviita usiku, paya pekuti bhazi rose mubhazi vanhu vanenge vati zii, vose vanhu varara, imimi munongokaburitsa kahari aka, ende kana zvichibvira umo munenge muine zvinhu zvemwana because mwana wangu at that time ainge achiri mudukusa. Saka taifamba nekamwe kaya ka-clinic bag kake kanenge kaine mapampers. Vakabva vati imomo ndimo muri right, munochengeta hari yacho iyoyo mukabhegi ikako, then kana paya maona kuti vanhu vanenge vapera kurara mobva mazotanga kumubatisa mwana uyu. Munofanira kuti munge muchimubatisa as long as possible. Mukoma takabva tavatenda sekuru vaya ndokubva tazotorwa nemotikari, but motikari yainge ichidhiraivhiwa nevamwe vavanoshanda navo vakabva vazonotiendesa kumabhazi. Hatina kana kumbogara tazivisa vabereki kuti takatombouya kuZim tikaita zvinhu izvi. Takati tichinopinda mubhazi mukoma takabva tanosarudza masiti aya ekuback seat. Lucky enough mukoma bhazi iri patainge tichidzokera kuBotswana rainge risina kana vanhu zvekutoti vanhu vazhinji vainge vakatorara vakatoita zvezva zvekutokrosa from seat to seat. Kuback seat ikoko ndainge ndingori inini nemurume wangu. Bhazi rakazoti rava kufamba mukomanazvi, inini nemurume wangu takabva tazoburitsa hari yedu kunze kwainge kwasviba ndokubva tabatisa mwana akabva atanga kutamba nehari, achitamba nayo hari iyi mukoma yakabva yazotanga kutsvuka moto mukati mayo. Hari iyi yakatsvuka moto mukoma zonosvika ichizoputika zvekuti bhazi rakatombomiswa. Then driver iye akatomboburuka achifungidzira kuti zvimwe kuda sound yainge akanzwa yainge iri yetai rainge raputika because sound iyi yakabva nekuback seat.
takabva tati zii zvedu kunyarara. Hari iya ikabva yanyangarika. Takazoti tichinosvika kuBotswana ndokubva taona kuti hari iyi yainge iriko pamusoro pemubhedha yakatimirira. Kuti yakasvika sei kuBotswana hatizivi. Zvose izvi zvatainge tichiita sekuru ava tainge tichivapa maupdates vachiti aiwa zvose zviri right, zvose zviri kuendeka negwara. Mukomanashi gore rakati dhaa kupera, hatina kana chenji yatakamboona. Hari iyi mukomanashi yakasvika pakusini namafuta zvezvekuti waingoona mafuta yakazara nemafuta, but mafuta awa zvaaita ndezvekuti waisamaona mukati mayo hari, but pamupendero wayo hari iyoyo ndipo painge pachisini namafuta. Takabva tavaudza sekuru vaya kuti ndozviri kuitika kuno. Ivo vakabva vati zvinhu zvenyu zviri kuita zviri mugwara vazukuru. Ende hatina kana mhiko dzatakamboudzwa kuti mhiko dzacho it is 1 2 3. Iniwo ndakabva ndazobatira pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri mukomanashi, it was that time of COVID. Sekuru ava vaisabatika, malockdown akauya, malockdown akaenda. Sekuru ava ndopa vakabva vazobatika manje paonline. Apa painge patopera makore kubva zvinhu izvi patakazvitora. Sekuru vaya takazoti tichinotaura navo vakatoita sekunge vasingatizivi mukoma, kutozama kutoti sekuru ndiso vayazve vaya vakauya kuzotora hari. Vakabva vati vazukuru, ini ndinoshanda nebhuku, but ndatarisa mubhuku mangu. Apa vaitotitumidzira zvezvemavhidhiyo, munhu achitovhura bhuku akati vanhu vandakapedzera kusevha before COVID, munovaona ava ndivo vanhu vandakapedzera kushanda navo. Mukoma vakabva vatirambira sekuru vaya vakabva vati zvinhu zvenyu izvi are you very sure kuti makazvitora kwandiri? Mukoma kana ndega ndakaona kuti panapa manje gava rainge radambura musungo. Tainge tava kurambirwa nemunhu akatirombesa apa mari yacho tisati taita. Mwana wangu mukoma, it is so painful kuti akatanga kupenga achiri ne3 months. Takagara so taitoona kuti mwana uyu zvaari kuita it is not normal. Zvinoitwa nevana vanenge vaine hyperactive. Kuzonokura mukomanashi achinosvika gore kuzoenda naye kuchipatara. Madoctors vakabva vatiudza kuti mwana uyu hanzi ane yavanoti autism, but yake hanzi it is very severe. Zviya zvekutoti ane mental illness. Mwana wangu wekutanga uyo wandakapedzera kuzvara, my last born, ndiye akatanga kuaffectwa nemishonga iyi. Mwana wangu musikana, dangwe rangu ndo rinondirwadza mukoma. One day tainge tatomuendesa zvedu kuchikoro, ndokubva ndadzoka zvangu kumba. Ndiri kukumba mukoma, ivo baba mwana ndo vakabva vazondifonera vakabva vati unoziva baby, ndati nditori busy zvangu ndiri kuno kubasa, ndabva ndangoona mwana. Ndikati mwana upi? Vakabva vati mwana apa vainge vachirevera first born yedu uyo watainge taenda tikanosiya kuchikoro. Ivo vakabva vati ndamuona achifamba nerimwe benzi. Ndikabva ndati imi muri kumbozama kuti kudii? Vakabva vatoti mira ndiri kufonerwa nenhamba dzekuchikoro kwemwana, ana yangu mukoma yainge yava kurova. Ivo vakabva vandisendera meseji vakabva vati mwana aendeswa kuchipatara. Ndikati kuchipatara chii chaitika? Vakabva vati hanzi mwana aendeswa kuchipatara. Ndokubva tazoenda kuchipatara. Takati taenda kuchipatara kuya mwana ainge akatovharirwa kupsychiatric ward achiscreama mukomanashi, aiscreama. Lucky enough painge pasina vanhu vanokwanisa kunzwa shona, but aitotaura kutoti ndava kupenga, pfungwa dzangu dzakatorwa namama nadhidhi, pfungwa dzangu dzirimo muhari, pfungwa dzangu ndo dziri kusvinwa, mafuta acho ndiwo ari kushandiswa kuti ange achizorapa varwere vanorwara nepfungwa sezvandiri kuita. Apa mwana mudiki mukoma achitaura zvinhu zvose izvozvo. Sekuru vaya immediately takabva tavabata tikabva tati sekuru mungaramba zvenyu, but kunoku zvinhu zvashata. Angova manyama amire nerongo kuno kusekuru, tinokumbirawo kuti munge muchitibatsira. Sekuru ava mukomanashi vakabva vati kuti vange vachitibatsira vanoda mari at least $10,000. Mukoma, mari yakadaro tinoiwana kupi? Vanhu vari kutongozvitamburira zvavo. Mari iyoyo yacho yavakati vanoda in the first place, kana
kutora gore nehafu tichingounganidza mari iyoyo ku$10,000 US yekuti vana vedu ava vange vachirapwa. Mari yacho ichabvepi naye mukoma Nashi? Ndinokumbirawo rubatsiro vanhu vaMwari. Ndapererwa, ndagumirwa. Haisi nyore mukoma Nashi kuchengeta vana vaviri vari kupenga, especially wangu mwana uyu mudiki wacho uyu ndiye anondirwadza. Autism yacho mukoma, zvaanoita zvacho hazvitombonzwisisiki. Mwana uya wekutoti he is a special needs child. Saka a special need child anotodawo vabereki vanenge vaine mari dzavo. Inini nemurume wangu hatina kana chatiinacho. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvino vahanzvadzi vanoti ivo ndinotya kuroyiwa kana ndikataura zita ravo. Sekuru vacho ava vakandirombesa, vatirombesa kudaro vava kuramba zvinhu zvavo. Ivo vanototi handikuzivei nekuti amumo mubhuku rangu inini munhu wose anenge auya kwandiri ndinomunyora mubhuku, asi kuti ndinge ndichikubatsirai kurasa zvinhu zvenyu izvi zvamakafamba mukanozvirombera ndiri kuda $10,000 US. Yai, pakaipa. Apa hanzi vana vangu vaviri vanorwara nepfungwa. Umwe wacho ane autism, hanzi umwe wacho ane vara racho hariverengeki nechirungu, but hanzi anoita ma-episodes, ma-violent episodes. Zvakangooma hazvo veduwe. Zita racho iro rinonetsa kuverenga, ndicharinyora mucomment section. Hei, zvakangooma hazvo veduwe. Alright, hanzi schizophrenia ndo zita racho iroro.